Jizo zoka sesha tawarwa na maimudiwa tiripano tese kutititere Jesu. Ivy, we know people talk about you. Some say bad things, some say good things. People write about you. Some write about good things and some write about bad things. And I know by now, Zale Munzewe, how do you take it? Ndino zvifarira. Kana ichitaura ndino zvifarira inyaya yekuti zvoni ndingatwa shama kuti sei ndisiri kutaurwa. Ndoda kuti zvatiri kuita izvi chinangwa chedu ndechekuti vanhu vapone vanhu vadzikinurwe. Saka kana zvakadaro sero nanomirawo pane izvozvo. Saka ini chandinoita ndechekuti regai ndiite basa rangu mwaitawo basa raakamutuma ini ndiri kuita rangu raakandituma. Uyezve kana ndisina kutaurwa. Kana ndichiimba ndichirumbidza Mwari ndichiita zvandiri kuita izvi kana ndisina kutaura zvakuti handina chikamu chandiri kuita handina wandiri kuchallenja hokoyo kana uri kuita usiri kuita basa reakakutuma Ivy ati hanzi ndiri kuita basa reakandituma baba manyerikotinawo nhasi vachiti ivo Moses.